Asikana. Chiko mwedu. Chi chaizivei. Chi. Aneta. Kochi. Inonzi chi. Kwanatongai. Kwanatongai. Abuda inonzi chi. Pasara. Tezoita chimbi. Asamukadzega. Asamukadzega. Ati akumonovhima musango mu. Asamukadzanika. Apana zvatingakwanise kunotora here koko. Kwanatongai ndokuziva. Aneta asikana. Kwanatongai ndokuzivira manje. Kwakawanda mahari. Ipapo unotaura izvi. Zvimbiyaka. Tinofanira kunozvitora izvo. Aneta asikana. Dai chitoita chimbi tamani. Todzokera. Achitoera ngai wozodzoka wozoro. Ndisomudze. Izvei. Unoshira munobva chakudaro. Ngatifambise asikana murume wacho asati adzoka. Tomhanyei. Ngai. Murangarere kusekwa chikoma icho patikenda no papai. Apo pasera apo. Ndakazvona iwe sarudzo wajamba chikomo chiri pasera apo ndikati maipiro asikana. Iwe ndanga ndabatwa. Asi paya takaita zvinogara zvakadaro. Waimhanyawo vanhu vacho. Murume waimhanya. Kumhanya zoti ndega ndaiso kunzwa kuti pano ndabatwa. Akari mazichinda chaiwo. Pakafa. Asi asikambopira zvakadaroka. Saka tinofanira kuti zviro zvedu takachangamuka. Asi wamwe wangu ka andikunyeberei. Apo pasera pane panombuya ndikwamachira apo. Dai tatoita chimbi taenda iko. Unozvionawo ka? Unobvumirana nazvo here sarudzo? Indotenderana nazvo. Saka asi iwewe ndonofanira kuenda notanga watarisa. Ndomurume ka? Siteti kumashure. Sikuru kwai. Kumberi. Chipiri zvizere. Zvekukasira tichienda. Asi kana ndaita chimbi zuva risati rawira here, ngatifambe tiite chimbi zuva risati rawira. Unoreva idiwe.
makatitina so. Pakasviba. Oh. Maswera sei adzimai? Taswera parisei panapa? Pamasachene. Handiti ka? Umana we, wachena dzangu wakao. Kaudiwa miriwo baba. Muriwo. Kumanga musati mabike? Baba pana china pa. Tachangomira inini kuti munotichagira. Manje matitodyeko apa ndandoda kubuda kakumbono pinda ka. Baba motono tsvaga zvekuti tidye. Kana zvidiki zvekuti ndifambo ndichitsenga mumugwagwa. Sure hapana. Inga zvakaoma. Isine yazvo. Adzimai. Sure. Ndikuona kuti pamusha pano nomba. Tikatarisa ipo pano tane mazuva anokwana kuti aiwo 3. Hatisina kana chatiri kutsengawo kamumukano. Baba mundatidini amazano ndakadai so saka hapana kwandenchena chinotsvaga. Pakutodiwa imimi kuti niende kunotsvagira muriwo tokwanisa ubika. Ndiri kuvanzwisisa mudzimai wangu. Zvandandoda kuita panapa. Ndatisezvo pachena nhasi kudai so. Zuva kacho kachipisirira kudai. Muka dziya dzinobudawo. Hadzizogara makanyanya kuhwanda. Saka ndandati ndimbonovhima ndimbouya neusavi pamusha pano. Nekuti kana muchiti muriwo hapana, zvakureva kuti panapa tichazocherara nenzara. Chokwadi. Tonovhima munotsvaga. Saka inini handichagarisa adzimai. Ika ndinokutsvagirai usavi adzimai wangu. Ikari ari mudumbu kamwana wedu uyu. Mwana akanenge achida kudyawo. Adyoka zvakanaka adzimai. Saka zvaizvozvo handichagarisa. Tichirega tichisimuka. Musara zvakanaka. Zvokuka mufamba zvakanaka cheko. Tinotenda adzimai. Zvinhu zvacho ega tombonomirira baba wambonotsvaga zvekushava kusangoko. Timbonopedzisa. Asikana. Chiko mwedu. Chii chaidzimai. Chii. Aneta. Chii. Inonzi chii? Kwanatongai. Kwanatongai. Abuda inonzi chii? Pasara. Chazoita chimbi. Asiya mukadzega. Asiya mukadzega. Ata kumonovhima musango mu. Asiya mukadzi ari ega. Hapana zvatingakwanisa kunotora here ikoko. Kwanatongai ndokuziva. Aneta asikana. Kwanatongai ndokuziva manje. Kwakawanda mahari. Ipapo unotaura izvi. Zvimbiyaka. Tinofanira kunozvitora izvo. Aneta asikana. Dai tachitoita chimbi tamhara. Todzokera. Achitoenda mumwe wozodzoka wozorora. Ndisomudze. Izvei. Munoshira munobvota kudaro. Ngatifambise asikana murume wacho nasati adzoka. Tomhanyei.
sango rapera. Pasara hunotushwa maudai. Asi toto idzi dzinoita kuti dzinobatidza kamvura kangu unogeza. Ndega nimboenda kumba. Sarudzo karosera kandoka kwa yo ukagata kandoka kwa inotoro hombe ino sezvo ndinda kudza yanda ndizvera skana Tinotenderana nazvo ipapo. saka ngatiende kumba nguva ichiripo sati tasvikirwa skana Unoreva idi ipapo. idi yaskana yende Mukitei ipapo. unopenga here Manje mese ndakudziya uda nokutaurira una mambo. Notiziwa kupa kwati nakupiwa. Ndakuyenda ndikuziye mese. atazokwa mambo dzokai Kena una mambo izvezvi. Mambo mima. tora huniyo Taneta. Askana. Daisy. Mafaka. Ndio inonzi musha yatakare askana. Chinotodi. Ameno askana. Tadita tisataenda kune rimwe dunhu. Yo nenge utara idiwe. Ari kureva idu. Saka tichaenda dunhu rekupi naye askana? Takutorarama musango. Ipapo unoreva idi. Hapasisina kujeka patiri panapa askana. Dai tatoita tatoti tikane nano tichifamba tichienda. Iyi ndiyo inonzi Ngozi yatazvipinzira mumusha iyi. Tinokuzitira. Tezivei. Askana kuchema kubatsire. Iwe ndiwe murume wakutotanga kutochema futi suakadzi dzakanyarara. Askana ngandifambe. Dengai. Tisi mukati yanje. Uyu murege igbara ini. Wegai iwe. Ayo washinga semurume taenda.
Mira semunhu wechikume iwewe. Dadirai! Azimai! Azimai Dadirai! Azimai Dadirai! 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 Azimai Dadirai! Azimai mau panisian dede Azimai! Azimai Dadirai! Azimai! Azimai Dadirai! Azimai mwana wangu Azimai! Azimai Dadirai! Mugaga Azimai! Panisian nani bwana Azimai matindukana nani pamusha bwana Azimai! Azimai Azimai nani mwana wangu rushaina sana Azimai ndogara nani go Azimai mugaga Azimai Azimai mugaga Azimai mugaga Asi wengai chiri kundinetsa ka mumwe wedu sarudzo kwaenda ega kwakanaka ero kwangoti tizonizo muchati munondiona kumberi uku nakumire kumberi kungati pane zvingabva zvaitika here ipapapa pamwe tinomuona ariko kumberi uku akatimirira tichiri pamwe nasarudzo ere hatinaye pamwe ariko kumberi ikoko akagara akatimirira ini zvikundinetsa nini ende takadai sona ngati muende takadai sona pamwe togona kusangana naye kumberi ikoko asi apo ndakanzwa kuti pane rukova kapo pamwe ndipo paado gara ipapo kana kuti adoyeredzwa nemvura ukutaura chokwadi zveshuwa ndobva ndatota ndichimbomwirawo tumvura dai tasumuka tatoenda Sawira dai tatoita chimbi manje ukataura kwakagara hapana chimbi yatingaite sumuka tiende Sawira Samisika mvura ere Sawira? Ndanga ndanzwa nyota. Ngati mwe yasavya tieni. Ya. Dago Sawira. Nakanda fana nyota Sawira. Nakanda kwa Sawira. Sawira. Wengai. Wazima ndo mangwai. Wengai. Asmaduma. Não foi para ninguém que cansou com Wengai.
Quando o moleque era Zimbabwean, quando aí eu enganei. Essa vida. Masukira sei kwadzimai. Ndaswera shewe maswera sei. Adzimai apa ndakanyatsowana sara kadenga yangu. Mudziyo borosi. Adzimai akanaka. Maita basa shewe. Adzimai. Unoziva kuti ndine shoko riri kundirwadza mwoyo wangu. Raiko nai baba wemwana. Adzimai, handitogonera kutaura izvi, ndiri kudzimbikana mukati mehana yangu. Ndiudze murume wangu chiko. Adzimai, zvinhu zvinongorwadza, rufu runongouya rusina kana kutaura. Ndiani kuafa naimi? Sawira wangu wepamhiri kako, wamukanganwa. Naimi ko chiko. Handisi kumboziva ina ndomonyatsodzwa zvizere ndambonzi ndiri kubatikana adzimai. Ende zvinorwadza hanzi afa neiko. Handisi kumboziva adzimai, ndangonzi sawira wako mukadzi wasawira wako ashaya. Ine handisi kumbonyatsoziva adzimai. Ndangoudzwawo sawira wangu anga achitochema, anga achiratidza kubatikana. Saka nguva yekuti andiudze chaiyo ndanyatsoshaya kuti anondiudza sei. Saka ndatouya adzimai kuti ndikuonesei kuti tomhanyidzana totonoita sei kubva kwasawira wangu. Ende zvakaoma shuwa, regai tigadzirire tiwane kuti tinobatana nevamwe kumberi. Aiwa, ngatimhanye tione kuti toita sei adzimai. Nekuti adzimai ka ndarwadziwa zvisingaiti. Totoona kuti toita sei, ngatitomhanyidzanei toenda. Apa anga akazvitakura mukadzi uye. Rufu soka. Rufu rinouya risina kana kutaura. Zvakaoma. Hatina kana kabodzi chaiko. Kana kabodzi toita sei mai mwana? Amen. Kuti unoshandawo nevamwe ikoko kwakatokosha murume wangu. Saka adzimai wangu toita sei? Inini shewe ndandafunga kuti tiende ikoko. Tunobatana nevamwe tiri pamwe chete. Mataura dama ipapo adzimai. Nekuti sawira wangu aimira neni. Nyangwe ndichikura aingomira neni achindivhikirira kunyange kuchikoro ndakadzana eka sawira uyo. Shuwa baba mwana anotibatsira pakawanda murume. Murume anomira zvake. Saka ndinotofana kutoti timhanye tiende. Idi. Saka ngatigadzirei zvekuti tiendeko kurufu. Ewe ni shewe regai tigadzirire. Sare muchigadzirira munototera mumashure mangu, kusare muchivhara masuwa. Ewe. Mudzimai wangu. Dzimirirai ndape. Tera mudzimai, tera. Nditi mukadzi ane nungo, tera mwana. Mudzimai. Baba. Tera mwana. Ndakutouya. Mai mwana. Baba mwana. Fambisai kani. Aiwa indaneta ini. Mukadzi ane nungo ere. Andanete ini. Anandaiziva chinowari mamboona uri. Vengai ndakapedzera kumuona pane zvimazuva handizivi. Ndaizivei. Vengai. Zvapanenge pastori navanhu. Usarudzwa chinowari. Anandaiziva chinowari. Endeni uko. Vengai. Ndaizivai. Baba mwana indanetsa ngatiendei. Awapo hapana na vanhu. Totongoenda tega kapo mai mwana. Aiwa hanzi baba mwana hapana vanhu. Hapana taedza. Ndaizivei. Vengai. Awapo mai mwana. Mai mwana. Handeishewe tinosvika chibatana nevari mberi. Mai mwana.
Daisirei. Wewe mwana. Bangwana. Mukadzi uyu ane nungwanya mani mukadzi. Ndanetsa pazuva racho riri kupisa. Savira wangu wati. Mumoyo mangu mune bundu. Chi, tawira. Nezvakaitika kurwizi kuya uko. Zviri kundikashikamadza. Ndizongozvifunga pese. Ndikutomuona mumaziso angu mumwedu. Imvura here yakamuuraya iye. Ndinogoziveiko Savira? Tinge chingotota chikopa mvura kana ndinozozivawo chii. Asi kachiri kundikachamadza. Mvura iye takaimwa tese wani. Shuwa Savira. Ini hapana kana zvandakambonzwa ini. Ameno iwewe. Unoreva idiwe. Handina kana chandikambonzwa ini. Saka chii chakaitika naye Savira? Ini zvekundibata Savira. Haasi kubuda mumaziso angu wengai. Haasi kubuda. Savira ndikutonzwa kuneta Savira. Saka toita sei Savira? Muno mudunhu matave muno. Chikafu muno mudunhu. Tochiwanepi? Savira rega ndipinde musango ndonoti ndingazviite sei. Nekuti sango rino riri chakwatiri. Kutomupinda izvozvi musango muno. Kubvira patakatiza kuye. Takuona kuti tingazviitewo sei musango muno. Wotokasira Daisirei. Ini ndanzwa nenzara. Rega ndiende mumwe wangu nguva ichiripo. Ndiende nguva ichiripo, sara panapa. Dai ndaiziva akanongochiwanawo chikafuchi. Ini ndanzwa nenzara. Padunhu rino inoyevedza. Rine mapako. Tinotongoraramira muno. Nenyaya tikasiya taita kudunhu uko. Hakudzokereki. Apa mumwe wedu akapararira munzira. Zvinondipedza simba ini. Rege nditore kuzorora hangu. Ndichimirira Daisirei iyo. Iwe musikana. Makadiko mukoma. Uri sei yako? Ndinofara. Nadzo unidzi. Ndinango ndega musango. Ndanga ndichitotya sango rinori zvanakaenda kuona ika mukoma. Zvanaka here. Ndanga ndichitya. Ndatoti ndichipfuura apa. Ndikaona tsvarakadenga yakanaka iyi. Iri wega ndikati hautyi here mwanasikana? Ndichitya hangu mukoma, handina chandotya ini. Sango rinori rine zvikara zvinoyera karinori. Saka munhu akanaka kunge iwewe kudai unoitwa musengabere uri wega musikana. Vanototi ndaona wapekukubatira. Zvino isi tivagari vemuno kati isu vana vachona vesango rino. Ko mukagoita kunge mukunyara mukoma mukunyarei? Kana handisi kumbonyara. Ko wanga usina kuzitaura kazita rako? Ndinotadzinei mukoma. Rakanaka zita rako here. Rakanaka chose. Ini ndinonzi Ndaizivei. Saka ndotongoti mukoma Ndaizivei. Mukoma wei kwepapapa?
kuti wega ngawani nai charakadenga rungudu ngazvinei unobata sakusaidi chinyaririwa here madandikutamende chetichiwa kana kundito charakadenga yangu kana kuti urungudo yangu haukwanisi kana kundito urungudo yangu kana kuti uchinyareko unofanira kushandisa mukana waunenge wapiwa ndizvatongovapo izvozvisi ini natonakirwa zvekuti natonakirwawo zvekuti ndakutonzwa kuguda nini unoreva idi here mukomba ndikurevesa mudiwa kaisaona ndakutokuti mudiwa wepamoyo kana ini ndinenge ndinonzwawo kukudaiwo mukoma angakasombo ndichodo padama ndinyatsozvisoto sheshu avakawani kamwe chete mudiwa kamwe chete ndinokumbira kamwe chete kai saka mudiwa iuni dzako here idzidzi ndedzangu ndoda kutoenda zvangu kumba ndinobika zvangu zvokudya wanga watopedzere mudiwa ndikubatsire zveswara nhasi ndaingoda kungotakura dzishomaini mukoma mudiwa rega tingotsvaga mbiri dzekupedzesera ishoma tingoita tiende kumba mudiwa ndikuperekedze zvakanakai mukoma rega ndite chimbi mudiwa saka takura idzi ndikubatsire tsvaga dzimwe mbiri mudiwa nditakure mukoma ndazviona ndosaka tirega ndikubatsire mudiwa yaitombotora kamafemo pano zvedu timbotandara panapa yasoisa pakanaka huni dzedu idzi saka mukoma munobvepi henyu mudiwa wangu wepamoyo uchiri kunditi mukomana nhasi here ingwatawirirana ingawani ehoi mudiwa inini mudiwa wangu ndinobva kwane Rwande uko pane Rwande kwese uko ndokwandakabva saka masvika sei kuno nemukoma nyaya yachona irefu mudiwa nyaya yachona irefu munokwanisa here kunditsanurira zvenyu nyaya yacho sezvo uri munhu wandado nemwoyo weso munhu wandanyatsoisa pamwoyo pangu ka handingazvitadze kukunyaurira zvidimbu saka ndinyaurire kana mudiwa wangu ndiziwe mudiwa wangu zvakaitika ndezvekudaiswani kwataigara uku ndaiva neshamwari dzangu mbiri pashamwari dzangu mbiri idzi mudiwa wangu ka taifurira notsika yakashata zvakashata zvinenge nemudiwa taifurira nakunoba sapa kuba ipapo mudiwa ka takamboenda pane umwe musha tikasvikira wasipo waridzi wemba tikaba machira hatina kubatwa mudiwa tikafara chakazoitika chechipiri ndakati ndichipfuura nepamba pavasavira vangu mudiwa ndabva ndaona magati mawiri nerusero ndabva ndanotora shamwari dzangu mbiri dziya dzichisikana saka mukudaro murume uyu wepamba apa pandakaona magati apa ndakanzwa achitaura kuti ndikandimboenda kunovhima musango pakuenda kwakaita musango murume uyu akasiya mudzimai wake ari ega pamba pandakanotora shamwari dzangu mbiri
Ndakaenda kumba kweshamwa dzangu mbiri idzi. Tabva tanotorana. Tichifamba. Takunowarakidza chii pananga ndaona magati aya nerusero. Mukadzi uyu anga asiwa ari ega pamba wemurume wasavira vangu. Akati achitiona tichinopedza kunotora magati aya nerusero aya neshamwa dzangu. Akanotiti ndida kukwenderai kwani kwa mambo. Ndiri pakati pekutara nyaya yangu mudiwa. Saka zvakazoitika shamwari dzangu mbiri dzada kuenda idzi. Ndabva ndatoona kuti nyaya iyi panga pasina kumira mushe. Saka imimi manga makufunga kudii zvamamabatwa nemudiwa? Mukadzi uyu mudiwa akaita sei mudiwa? Ndisanangurire. Shamwari dzangu dzakandifurira mudiwa. Kukufurira kudii nemudiwa? Takamuruwa nemazitanda takamuponda. Nei mudiwa? Tikamudzipa. Tikamusiya apa akusagona kunyatsofema mudiwa. Wakazviitirei nei? Ndakafurirwa mudiwa. Ndakafurirwa. Unoti Ngozi wakazviparira nei mudiwa? Mushure mekudaro mekunge tadaro mudiwa, ndakadzokera kumba kweshamwari yangu. Iye aiwa sarudzo nawe ngai. Tabva tafurirana kuti tinge tichitiza mudunhu iri mudiwa. Panga pamira zvisina kunaka mudiwa. Tiri mushure mekudaro tichifamba taakutiza mudunhu iri mudiwa. Takasvikira pane rimwe tsime remvura. Wengai abva amwa mvura iyi. Inini ndabva ndamwa mvura iyi. Sarudzo abva amwa mvura iyi. Shamwari yangu inova iyo Wengai akatanga kuzvimba dumbu mudiwa. Nei mudiwa? Akatanga kuzvimba dumbu mudiwa. Achizvimba dumbu mudiwa. Munhu uyu anza shamwari yedu iyi ndopatakaisira mudiwa. Kureva kuti iyo shamwari yedu iyi yanga yatofa mudiwa. Tabva tafamba naWengai. Ndo masvikiro atakaita mudunhu rino mudiwa. Asi mudiwa, unoziva here kuti Ngozi yamakazviparira iwe nemadzisawira ako? Ndiri kuzvinzwisisa mudiwa. Saka apa uri kufunga kuidii nei mudiwa? Ndatopererwa mudiwa. Kana ine ndapererwa mudiwa? Ndiri kutoshaya kuti toita sei mudiwa. Kutoshaya toita sei mudiwa. Asi zvese nehazvo ndichakubatsira mudiwa. Ndokutora tonogara kuimba yangu. Uchatibatsira mudiwa? Ndinokubatsira mudiwa wangu, hazvina mhosva. Unenge waita basa mudiwa, unenge wagona. Saka apo pandakanyatsomirira pachokwadawa. Ngatifambe zvedu tifambe kushiri kwakutodoka. Uya pano mudzimai wangu. Ndikuya. Ndakudaidza pano mudzimai wangu. Ndiri kushupikana mukati memoyo wangu mukadzi wangu. Chiko murume wangu? Ndaiziva handisi kumbomuona mazuva ano, handisi kumbomuona, handisi kutomboziva kuti aripi. Nevamwe vake handisi kumbovaona. Kana nenuwo ndaane zvimazuva ndisina kumbovaona. Angava aripi nemudzimai wangu? Imungatsoronetsana nerume rumberiya. Aiwa mwana wamai wangu, kana ndikatadza kushupikana kaiwo. Mukadzi wangu, saka kutaura kuti iwe hausiri kudivi rangu ini. Hausivi. Watorerekera uko. Aiwa sheve, sandizvo zvandataura. Asi munhu mukuru vanoziva kudzoka kumba. Handingatadze kubayikana nemwana wamai wangu. Ndaane mazuva ndisingamuoni.
ina handichazivo asi kumba vanokuziva vachauya kana vakuda. Saka utoroti mudzimai wangu usiri kudivi rangu ere ndozvaupedza kutaurira apo upedza kuti chii shewe ndokumbura uregerero usiri kudivi rangu ere aiwa sani kuzonetaura murume wangu mai kani yewe tofa kona kani aya kani mai vangu vaira soko ivi tofa here inini ina umba kwani enda mukadzi wangu nyaya yangu ndofunga wainzwa amene kuti ungakwanise kundibatsirawo here ngazvitose nyaya yako idiki ndiwe ndoigadzirisa ndichaona kuti ndochifambisa sei kuti nditsipike munhu wako ini ndiri n'anga mudiwa ndichazvigadzirisa zvoita kana chokwadere mudiwa ndichazvigadzirisa zvidiki izvi dai waita sekudaro mudiwa nekuti pandimira hapana kumira mushe mudiwa zvidiki zvinogadzirisika zvomudiwa hausatye hako usatye hako ndigadzirisiro mudiwa matare madiki saka unokwanisa kuzvita rini mudiwa ndinochitanga hangu kune zuva ramangwana mudiwa wangu ndichakugadzirisira ndafamba ndambonotsvaga mishonga dzangu ndoita zvokuti tigadzirise zvisakunetsa usambotyako mudiwa ndichazvigadzirisa zvinopera izvi tichagara edu zvakanaka nefamba mudiwa wangu dai watonditiro chimbi zvinhu izvi mudiwa wangu nekuti ndokunotanga kuzomukira mudiwa wangu handizivi zvinoitika pamberi apa mudiwa wangu zvisinei mudiwa rega ndisimuke ngatiendei ndikugadzirire nyaya dzako mudiwa wangu ndosaka ndichikuda mudiwa wangu pandakazvibatira ndauyawo nemwana wenyu wane nyaya yake vakuru vesambo ndibatsireiwo tese chema kwamuri tochema kunani ane nhaurwa yake mubatsireiwo munhu atsipikike uyu vakuru vangu batsirei asapfuke batsirei akwanisa kugara zvakanaka asagare nekutya vakuru vangu takumbira mudiwa wangu nhaurwa yako iyanaka mudiwa wangu kutaura idi here mudiwa wangu ndinotaura idi mudiwa wangu vakuru vachagadzirisa waita basa mudiwa wangu handizivi kuti ndokutenda nei mudiwa wangu aiwa ndizvozvo mudiwa wangu hapana waita basa mudiwa wangu rega ndirongedze zvinhu zvangu ndinotarisa poto mudiwa wasomuka here mudiwa wangu ndotera aiwa mudiwa wangu dzorora ndapinda machena ndingasazosvika sasa ndibata munzira umo saka ndakamuda munhu uyu ndakanyatsoona kuti anenge ane mwoyo nerudo mudiwa uyu ukurumidzeka mudiwa wangu Svika wasekuru. Svika. Svika wasekuru pamuzinda. Chizukuru. Asekuru. Nhau yako yawafambira chizukuru naiziwa. Tinotenda asekuru. Zvichireva kuti kudunhu rako rawabva kana kuti nharaunda yaunoraramira. Ndizvozvo asekuru. Une mudzimai wako kana kuti murandakadzi. Ndizvozvo asekuru. Wakasvika akapondwa. Ndizvozvo. Akapondwa nembavha. Mbavha dzakamuponda muzukuru. Dzainge dzaba zvinhu zvinoitwa rusero, mbiya negate muzukuru. Munorevei kana muchidaro nei asekuru? Mukadzi wako mukurwisa mukuzama-zama. Tinotenda asekuru. Ndo paakapondwa nembavha idzodzo, ndo mafiro akaita murandakadzi wako chizukuru.
Sekuru ndabatikana. Mungakwanisa here kundiudzawo kuti vanhu vacho vakamira sei nha sekuru ndabatikana zvisingaita sekuru. Ndikwanise kukutsanangurira mazita awo zviguru. Asi ndo nyaya yakaitika. Sekuru ndabatikana zvisingaite. Ndabatikana zvakanyanya sekuru. Ndabatikana sekuru. Ndikuita kunza kurwadziwa nemudzimai wangu akashayika sekuru. Aiwa, asi tinozvigadzirisa chizukuru, satya hako. Ndakutokumbira rubatsiro kwamuri sekuru. Tinozvigadzirisa chizukuru. Sekuru ndabatikana sekuru. Ndachatuwa chikumbiro wamuona here mushonga kana zvamungakwanise kundiitira sekuru kuti ndinotsiva vanhu vakauraya mudzimai wangu sekuru. Chatuwa chikumbiro sekuru. Aiwa, inyaya doko chizukuru. Mirai ndikugadzirire mushonga chizukuru. Munorevesa here nha sekuru? Ndinorevesa chizukuru, mushonga wandiri kukupa uyu. Unonouisa pakafira mudzimai wako. Tinotenda sekuru, itai sekudaro nekuti ndabatikana mukati memoyo wangu. Ukaita sekudaro zvichakufambira chizukuru. Mushonga wada kukupa muzukuru. Sekuru. Unonouisa pakafira mudzimai wako. Tinotenda sekuru, mungaite basa ipapo sekuru nekuti ndabatikana sekuru. Regai ndikugadzirire chizukuru. Tinotenda sekuru. Usaite hanganwa chizukuru. Ndinokuimbisa sekuru, handimbodaro. Utedzera miko idzodzo muzukuru. Ndichaita sekuru kwamaita sekuru. Zvinokufambira. Tinotenda sekuru. Tinotenda sekuru. Famba hako zvakanaka chizukuru. Tinotenda sekuru. Famba. Tinotenda sekuru, ndichaita sekuru kwamaita. Famba. Tinotenda sekuru. Mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndauya panzvimbo ino mudzimai wangu. Ndiri kunzwa kutsamwa kukuru mudzimai wangu. Handizivi kuti ndozvitsanangura sei mudzimai wangu. Asi ndine kubatikana mudzimai wangu nemaparariro akaita handisina kunzwisisa mudzimai wangu. Zvino nhasi ndauya pakati penzvimbo ino mudzimai wangu wakafira mudzimai wangu. Ndauya pakati penzvimbo iyi ndichitaura mashoko anoti mudzimai wangu umukire uende unorwisa vanhu vakakukanganisa mudzimai wangu. Nekuti mwoyo mangu makabatikana mudzimai wangu. Ndiri kukumbirisa mudzimai wangu usimuke, umuke zvine simba, umuke zvine hanja. Chatova chikumbiro mudzimai wangu, chatova chikumbiro mudzimai wangu, uende kunorwisa mudzimai wangu, chatova chikumbiro mudzimai wangu. Ndiri kuda kuti unorwisa vanhu vese vakakuuraya mudzimai wangu, nekuti mumwoyo mangu mune bundu mudzimai wangu. Maparariro vakaita kunge huku here mudzimai wangu, kungoparara zvisina kunzwisisika mudzimai wangu. Zvino ndauya pakati penzvimbo ino, ndauya mudzimai wangu, ndiri kukumbirawo mudzimai wangu uende kunorwisa mudzimai wangu.
Azineyo! Urembo ya munhu wangu! Zikasa! Azineyo! Iripe kazi! Azineyo! Wakanitipikira mai wayo achamuke! Uchininyembera sani basalese! Zviniko zvako hazvisati! Azineyo! Ziko zvaonecha pamusha pangu izvi. Urembo yemunhu wangu! Uri kuparadza Urembo yemunhu! nhai uvengai. Urembo yemunhu! Vapano uvengai. Urembo yemunhu! Vachukurudza musha. Urembo yemunhu! Vapano. Urembo yemunhu Azineyo! Urembo yemunhu wangu! Urembo yemunhu! Siyanini! Vapano. Nefuka ndakanitipikira havachamuke! Ibva pamusha pangu vengai. Nengiswa! Uri nanga yekunyemba! Unanditambudza Uri nanga yekunyemba! Simuka uende. Azineyo! Ndaisiwe waparadza musha wangu, ndaisiwei nai. Madzimo wangu mandirasa. Nai ana mutembere mandirasire iko kudaro. Murume wangu shingirira, unopora kani? Handiri kurwara mukadzi wangu. Zvinondoitawo sei ini apa hatina kana pekutangira pekuti ndikurapisa. Todini zvangu ini. Apa pari kurwadza. Baba mwana musakaro mukandisiya ndosara nani? Mutombo wangu kani. Mutombo wangu kani? Musadaro kani baba mwana, mudondisiya nani? Zvino zvatisina kana pekutangira ndoita sei kuti murape? Mukadaro makuda kuti ndiite sei? Zvino mukachema ndogodiwo inini zvangu inini maikani. Panopora baba mwana, shingirirai. Kana nini ndikuti wazvishayawo kuti chii chasitira chikunyatsoonetsa mumba muno. Ndoita seiko inini nai? Yowe ndoitawo sei inini kani? Yowe zvangu. Ndiregererewo murume wangu, asi ndikuda kuti upore. Kana nene zvikuti wanditambudzawo mukati mepfungwa kuti chii asi chikumbokonzeresa kudaro. Apa muninga wenyu auya. Yowe tandiita seko ndibafirayo. Yowe bamuninimi. Mukoma! Yowe tandiita seko ini. Mukoma! Mukoma! Murume wangu kani? Murume wangu moka kani? Murume wangu chikwa? Murume wangu Mukoma! Utangira papi kwai? Murume wangu moka kani? Yangwari mandidarirai. Tuchikonzereswa nemiba nini? Amakamuziramburwara. Chikungo zvako murume wangu akutofa. Murume wangu moka kani? Mukoma!
Música mais cura. Chega com a família. Já tô por isso, mais cura. Cara, nem música, já fica mais cura, cara. Mais cura, cara. Mais cura. Cara, nem música, mais cura. Chico. Não, música, já cai, Chico. Cara, nem música, mais cura. Vai, gura. Já tô perante, vai, gura. Já tô furando. Essa canela chicadeira, bambini. Ai, eu achei que não mudava, vai, gura. Já não é música, vai, gura, cara. Não tá se defesa aí, vai, gura. Vai, gura, cara. Já não é música. Tu me tirou a cheira, brubo. Tu me tirou a cheira. Vai, gura. Ah, mamãe tirou a dizer, vai, gura. Já não é música, vai, gura. Vai, gura. Já não é música, vai, gura. Por que tá me só dizer, vai, gura? Por que tá me só dizer, vai, gura? Ndikutaveya zvakaitika maiguru. Nyararai maiguru ndikuzive kuti chii chikudai. Chii bamnini nditaurirei bamnini. Maiguru, zvapesa apa patanga takatiza munharaunda inoi. Daiwe neshamwari dzangu wengaina sarudzo. Maiguru, nyararai. Anga ndine shamwari dzangu maiguru. Wengaina sarudzo maiguru. Taifurirana kunoba maiguru. Maizviitirei bamninasi? Ndinokumbira ruregerero maiguru. Saka zvakaitika mushure ndine shamwari dzangu idzi maiguru. Takasvika paimwe nzvimbo. Panga pane mumwe mudzimai anga akazvitakura. Takasvika tichida kunoba magati netsero maiguru. Saka mukadzi uyu takafurira kumuuraya maiguru. Bamnini mune chokwadi? Maiguru. Bamnini. Tatakafurirana neshamwari dzangu idzi maiguru. Ameno mweya dzakatibata ipapo maiguru. Chadeiko bamnini, taurai nyaya yenyu kani. Maiguru, mukadzi uyu anga ane pamuviri maiguru. Tafunga kunoba maiguru. Takamuuraya maiguru. Mukadzi uyu anga ane pamuviri maiguru. Bamnini mune chokwadi nezvamuri kutaura? Ndinokumbira ruregerero maiguru. Ndozvakaitika maiguru. Mune idi here bamnini? Ndozvikukonzeresa kuti vanhu vangozvima matumbu vachifa. Saka ndinokonzera rufu rwemurume wangu. Bamnini mune chokwadi? Bamnini zvinoita? Ndinokumbira ruregerero maiguru. Ndinokumbira maiguru.
Venho, miende kwa makamuri makoresa. Kwaya kuzondorera murume here pamnini mune chokwadera. Murume wangu kani. Murume wangu kani. Thank you.